Maswera sei kwese kwamuri maZimbabwe. Taptaura tese mazwese makadi maswera sei kwamuri kwese. Ya. Tudakutaura tiri kumira nyaya dzekumusha kwedu. Tudakunzwa kuti voters ro yaburitswa here. Akauya kunokawo akanga ari kuno svondorinei akanga ari kuno akataurirwa zvinhu 5 zvaanofanira kuita nyika ite nyika tuda kuona kuti voters roll yaburitswa here nyika inosvikira kuenda pamaelection isati yaburitswa voters roll dzese nyaya idzodzo ndo nyaya dzatadzisa mwana weZimbabwe kuti awane basa muZimbabwe. Zeki iyo ndio ine maproblemu ese. Because vanhu munofanira kuziva kwese kwamuri kuti zeki yakatadza kuconducta maelection zvakanaka. Tiri kudzokera musame poto matakantiri. Dozi nzvatuda kuti tudzane izvozvo mugare muchiziva kana imi vanhu vacho vezeki imi maelection anofanira kuvhumiwa nedzimwe nyika dzese kunzi maelection inga ari free and fair. Dozi muburitsa matope matirium maelection ayakanza asi free and fair tiri kudzokera futi. Munhamo muna taisireva futi matinove hatichadi kunzwa nezvamo. Saka ndirikutaura newe mukadzi iwe unonzi Chigumba iwe. Ndirikunzwa kuti kune maactivities akawanda ari kuitika ikoko. Ikoko ndokune problem. Since 1980. Akuna kuzombo uda free and fair muZimbabwe. Dozi zvinhu zvamunofanira kutarisa. Kune vese var kutaura nyaya dzepolitics muZimbabwe. Tarisai kuti zekede ite clean. Ite by election ite free and fair for the first time. Zvataurwa nevanhu. Neoutcome yacho yaibuda iyoyo. Noti zvichitsoti zvekudedzera my election after 3 days, 4 days. Dozo pinza nyika paira apa. Ya, tuenda kune zvimwe zvese izvi. Zvimwe zvese hatichadzokerera muri kuzviziva pamirira zvakaita. Muri kuzviziva pamirira zvakaita. Isu chata akuda nechekuti nyika yaende kune dzimwe nyika. Mwana wese weZimbabwe awane pekusenza. Mwana wese ari kubatwa senherera kuSouth Africa adzoke. Aziye kuti kumusha kwake kwaane same company ari kusenzera kuSouth Africa. Dozva tiri kufaitira izvozvo. Zvatadzwa nevava. Zvese izvozvo maZimbabwe zvinoitika. My election akanzi nedzimwe nyika aitwa zviri clean. Akura munhu arohwa. Akuna vanhu vachapondwa. Marizao anoburitswa sezvazviri. Nyika yedu inodzokera payakange iri. Inotadza nei? Pane pasi namba fakaidzi. Izvi ndinoda kuti ndikutorei kunemi. Ava vanozviitisa kana tiri musango tiri macomrades avo. Yasvika nguva yekuti mufose ZBC. ZBC inofanira kuburitsa mavhidhiyo angu kai. Ndiri muZimbabwe kazvandiri kutaura izvi. Ndinofanira kutaura zvichiburitswa neZBC mwana weZimbabwe azvinzwe. Ndotanzwa nei kuburitswa neZBC. Ini
imuchiregera mbavha idzi dzichiita madiradzo jina. Tinoti mumwana wese azvidzwa azive pane nyika. Azive zvekuita kuti asawane mvura, azive zvinoita kuti zvekuita kuti asawane mishonga muhospital. Mwana wese womuZimbabwe azvidzive zvinhu. Kuchifaita kai mutaura kuti munhu wese nda munhu wese ari kutaura zvari kutaura ndizvaburitswe neZBC izvi. Kuchiro ndichakafira nyika vanhu chii? Andi ndo chokwadi chakafirwa nevanhu ichocho. Chokuti munhu wese zvataura zvinzwi kwemunyika yese. Zvakatadzwa kuitwa nevauya. Munotadza kuita toro matanho ekuti this time tinoda kuti zviite different. Kuramba muchirovera maoko midzimi yembavha. Izimbabwe inyika imbavha dzese hadzina zvadzinoita. Tirikutaura tataura zvemazvese kuti izimbabwe tinofanira kusvika pekuti zvinhu zvichinje. Mwana weZimbabwe adzokere kumusha. Mwana weZimbabwe asenze muZimbabwe. Zvinhu zvinofanira kuchinja. Zvinhu hazvingarambe zvakadai. Iye ari kuzvidziva emasoni. Zvandiri kutaura izvi. Akanga akaiswa apa paakaiswa apa. Aisi pozisheni aifanira kutora haana erection. Ndiri kutaura mazuvese ndichitaura mazuvese kuti haisi no kind inohwina maerection iyi. Haana kwaanombofaka kana kumuti kampena zviri free. Hakuna. Kwaanohwina maerection haana history yemuZimbabwe kao. Ndikukutaurirai mazuvese. Hapana pakati pava apa haana history yemuZimbabwe apo. Angahwine free and fair election. It's either kuzeki ikoko ndokunenge kwatetwa something kunze emasona azonza ahwina chimwe chinhu. Kuzeki ikoko. Doko amunofanira kuramba makatarisa ikoko. Ndau itoziva kuti haambofaka hwina election yemuZimbabwe haana history. Vanhu vatiri kufaitana navavo havana history dzemuZimbabwe. Havahwine maelection emuZimbabwe avo. Vese navhaisi wake uyo kuMozambique ndokwaanonofaitira maelection ari. Ndoti muZimbabwe. Zvinhu zvamunofanira kuziva maZimbabwe kuti yasvika nguva yekuti nyika imboranwa nemuZimbabwe mwana weZimbabwe. Tione kuti kunoitwa here ma21 farms pamunhu. Tinozoonaka kuti ari kuuya wacho munyowani achatora 21 farms ndiani. Zvaitwa nevava ka kubankrupta nyika yese kusiya isina kana chainacho. Izvi ndicharamba ndichikuriminda ichete. Zuva nezuva kusvikira madhamba nemaforena. Iye zvino mazuva ataakupinda ari crucial. Ndichati daily ndiri senge ndichikuriminda ichete. Kuti dai makadya kupi nekupi kana makanakirwa kupi nekupi kana makasanganita. Zivai kuti kumusha kunofanira kuita government. Kana uri muZimbabwe check. Ziva kuti chokupedzisira unofanira kubvisa vana. Rabasa renyu manje. Rabasa renyu manje rekuti mubvise vana. Pamutemo wacho vengi vasingafanirwe kumbozombogara mugovernment vanava nepati yavo iyi. Ndomutemo wacho. Amene mafew individual acharamba achiti zano iwaya. Ruzhinji rwevanhu siyanai nazvo izvi.
Vanhu vakauya ava vakaita zvavanoita vakauya kuzopa nekuparadza upenyu hwedu vanhu vatisiya tapagwenga hatisina chatiinacho pamusana pavo. Vaita zvavakaingawo. Hakuna angasumudze musoro nhasi achitaura kuti havana kuita zvavakaita. Vaita zvavakaita. Vatora kazvinhu zvese, vatora mari yese. Ndo vanayo kamari yese government. Kusiya Zimbabwe seya bankrupt. Handidi kudzokerera. Tarisai mavhidhiyo angu muchisubscribe. Handidi kudzokerera zvandakataura. Zvandirikutaura zuva rese. Chenyapa kwakubatana kwokuti tibvise varoyawa. Handingati varoyi futi. Imhondi zvese vanazvo. Zvese zvakaipa zvese vanazvo. Tiri kukumbira chaizvo maZimbabwe kuti batanai. Munokundwa nemazambenzi? Hatingakundwe nemazambenzi vakomana. Mazambenzi vakabvisa tsvina kuZambia uku kwacharato strong. Tinosvika kupi tichisekwa nemachikunda iwaya ekuMozambiki mazhinji aakutiseka kuti maiti makadzidza nhasi uno muri kutadza kubvisa 1 matsotsa muina waya. Hakuna zvinopfuura zvekufunga kumusha kwedu. Wherever kwaunoenda unenge uchingonzi uri muforena. Kwese kwaunoenda unenge uri muforena kunze kumusha kwako. Kumusha kwako ndokwaunonzi mauya kumusha kwako. Wakadzima ropaza mushoko hakuna kwauchazonochengetwa futi. That's the end. Ndozvavakaita kavo. Vakatipazira musha kamazitsotsara. Kuti tipararire pasereziya pamusana pavoka. Nhasi unobatanai kwese kwamuri. Batanai chete. Hakuna zvakupfuura izvo zvandiri kutaura izvi. Hakuna zvikupfuura izvozvo. Inzwai vari kutaura. Vari kutaura nepamisha pavo. Nepamisha pavo kwavanobva kunana Mozambique nekunana Zambia nekumarau. Vanhu vaziya vari kubva vataura nemarai nekumusha kwavo kwavakabva ava. Vakauya kakuzoparadza nyika yedu kuuya kuzoparadza ndozvavaita. Vachitaura mutauro wedu. Ndozvavakaita ava vanotaura mutauro wedu ava. Vabvunze chidzikai navo mberi. Mubvunze kuti wasekuru vako akazovigwa papi. Ndiwani. Madzinza renyindanani anobva apererwa anenge akuda zvokurwa newe. Ndaanenge apererwa kumberi kwesoko anenge akunorova mudhuri haakuzive. Havana history yekuenda kumberi havabvunze kuti iwe kana uri muZimbabwe titaurire pana baba wako. Guva rasekuru wako. Rudzi rwako makabva nekupi kuti rudzosvika pano kuzodzozodzi muZimbabwe. Ndati nyaya iyoyo hamunwidzane kana mumabhawa navava. Ndachavakagona kutaura mutauro wedu. Ndochavakagona kutaura mutauro wedu dzidzo dziri mupavha. Mazvoona. Nhasi uno zvinhu zvamunofanira kudzidza imi maZimbabwe kwese kwamuri. Kuti kana vari vatungamiri munofanira kuziva kuti anobva kupi. Iya history yamapuwa iyi. Munofanira kudzidza kuti munhu uyu azonzi akuda kuita leader uyu kana kuti kansira. Bobo wake ndiani akabva nekupi. Zvinhu zvamaakutofanira kukonsidha izvozvo nda maitirwa maminiminika nevauya. Zvavaita hatina kumbozviona izvi. Unotora 21 farms. Uchipa kamusikana kaya kakasina kana 40 years. 21 farms. Ukumwanawo Zimbabwe ari kurara asina chaadya. Ukumuromo wako waumire kutaura uchitukana nemaforeign government. Vanhu vese vane mabhizinesi vachivhara kusvikira nyika yese yagwenga. Ndozvaakaita kao. Ndozvaakaita nhasi uyo
nasuno yakutoda mapolisa akanaka kuti nyika idzokere payakangeri. Yakutoda vanhu vane mapolisa akanaka nekutera kwakaenda mari. Pane mabasa nemakomiti akuda kuvakwa ekutera kwakaenda mari kana mapedza kuvhota. Panofanira kuita makomiti ekutera mari kunotora mari yese kwayakaiswa. Mari dzakaiswa ma foreign countries, mari dzemishonga yevana, mari dzemanesi, mari dzematicha, mari dzenyu masoja dzakaiswa ma foreign countries nevana avo. Imuchirwere mwako kuti zano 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 zano. Kunana Singapore, kunana Malaysia, kupi kupi ndo kwakazara kama accounts avo nemari dzavo dzimwe dzacho dzese ndo kwakaisa. Zvisina kumboitwa kana neRhodesian government. Aina umbo vaiba zvavo varungu vachiunza kumamisha yavo kunana UK kwavaiunza. But vai make sure kuti mwana weZimbabwe ane magetsi asingaende. Mwana weZimbabwe akanga ane mvura. Ava manje vabva zvitadza. Imbavha manje dzabva dzakusiya my grounded man. Cheriswa mugudara resi nevana. Iwo kana vachitaura unonzwa uchiti zvichanaka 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 izvo zvichiita worse every day. Yeah. Iye zvino vabvunzei kuti munokambera nekuti kudii. Mibvunzoka iyo yamunofanira kuvabvunza kuti chimbotitaurirai chamataura manje. Baba 4 decades apa makataura zvose hapana kana 1 chamakaona chichibukiti. Vakuda kubvunzwa ka kuti manje makoro ano maakuti chii manje. Makasvika maindastri ese achiseenza. Makaparadza zvese. Ya. Neruchiva. Neruchiva nezvinhu zvamusina kumboita. Kunotora mapurazi makamborima kupi makatenwa kupi. Munchibva mavharisa macold storage akanga asara ese. Kuvharisa zvese. Ndo zvakuti svitsa kuisire kuti vanhu ivavo vakambovharisa zvese vakambobva nekupi ivavavo. Ndokuona kuti vese avavava ndokuuya vazhinji vacho ndokudzidza rurimi rwedu. Vazhinji vacho ndokuuyana naamai. Vazhinji ndokuuya ndokuuyana naamai. Yaa. Imi vanasikana imi musingatauri chokwadi muchinotora marudzi marudzi kunzo. Chitarisa inhasi zvaitika izvi. Ndimuna mavasesa. Vana mweya vakaipa zvokuipa zvezvi. Haina kumbonaka. Ndichitaura so vanhu vari kufa mahospital hakuna chiriko. Zvazochinja rini. Ndichitaura so hakuna mwana weZimbabwe ari kufara hakuna chiriko. Hakuna, hakuna employment, hakusina marodzi, hakuna mage, tiri kuzviziva. Shungu dzavo chadzavaida pavaida kuti tisvike chapo vakatisvitsa kavo. Zvino yasvika nguva yekuti vadzokere kumamisha kwavo. Kuti zviitike izvo zvaakutoitika nokubatana kwedu maZimbabwenzi, maproper Zimbabwenzi munofanira kubatana kuti vakwira mabhazi ekudzokera kumusha kwavo. Vakauya kuzoshana senza. Zvezvi kunzi yanzi migwagwa. Migwagwa yekuisa ma7 ivava zviri kupera in 2 months izvo. Tinokwachura zvimazita izvozvo zvevanhu vakaibva kudaro ivavo. Kadeedze mugwagwa zita rempavha idzodzi. Mune ukama navo here? Mamunenge makudeedza mugwagwa ivavo. Ivo vari kuzviziva zviri kupera in 2 months. Tipe zuva reelection ndomusi unopera masita ako ese masita enyese amakatumidzwa mumarodhi. Tinotaura maZimbabwe kwachurai zvinhu zvimazita zvese izvi. Tsenge dziri mbavha idzi. Dimasize mwana weZimbabwe paarapo. Muchinepa muri macriminals. Anotozikanwa mbavha.
Achataura vakawanda varikutaura manje vakawanda varikutaura vamataurira avo. Isu taizvize kuti muri bavha chet. Asina kumbochinja izvo. Zvino maZimbabwe tarisai kuzeku. Tarisai kuzeku ndokuchaita mambara kuzeku. Kuzeku une mukadzi asingabvo anonzi chikumbo. Ndoku nofanga kwenda mazisenyu maZimbabwe kana mchida kuti nyika yenyu idzoke. Chisaizise ikoko. Tinoda kuona kuti vanoita zvifambisa sei. Zvekuchinja manamba zvakaita 2018. Pasi rese rakamirira. Roda kuona kuti achachinja rwendo runonamba chirudzi ndozvavajaira ka. Hachade kumbonzwa nezvavo ava. Hatina zvatichade kunzwa nezvavo. Ini ndati kana kune makomrades mapenyu zvikutorwa nemunhu wese, zvikutorwa nemunhu wese zvine chekuita nepolitics. ZBC inofanira kuratidza izvozvo. Ndozvakafira vanhu. Ndozvakafira vanhu, hakuna mbonzi kunoiswa muganhu takabvisa varungu. Varungu vakabviswa vachinzi vari kuti tadzisa kuita madiro. Saka yasvika manguva yekuti mwana wese ari muZimbabwe ataure zvaanoziva zvichiburitswa paZBC yapo. Chinjisei mitemo iyoyo. Kozva makafira chii? Yasvika nguva yekuti vana venyu vamunotaura vana venyu. Vatonge ima hamuna kuenda kuchikoro kamaka muri kuhondo zvakanaka but mune vanaka ini vana venyu vachazotonga renguvai vachivharirwa nezvimaforena izvisiri zvemaZimbabweni izvi pana kana chimuZimbabweni apa ndizvekudzidza shona yedu izvi zvouya zvotonga idzo dziri mupavhu. Terrorize zvinhu izvi hakuna kwazvichananga. Tinoda kuti vanhu vaenda ava. Vachida vasingade vanofanira kutobva. Ndapedza.